The Zimbabwe Electoral Commission ZEC chairperson Justice Chigumba yesterday called for the registration of political parties to mitigate the issues that plagued the 2023 elections. Makomana vaya vatanga zvakutotanga so tatona kutoti kana mukaona vakupindira vakutaura nhau dzema elections dzaudatika muna 2028 panguva inoi motoziva kuti vachatobaka vodanyatso kuona maways ekuita kuti vakwanise kuwana a breakthrough yekubiridzira. Sara pina mashuka mbila nyoko panapa not subscribe or like botina on the bell icon. Timina mnamonyo kwa mchinzi. Justice Chigumba underlined the need for legislative changes to the Electoral Act, suggesting that if the registration of political parties does not gain political traction, a cap should be placed on the time frame within which candidates can appeal their candidature before elections. The proposal aims to prevent the chaos experienced during the last year's harmonized elections, when electoral courts were inundated with cases almost up to the eve of the polls. Vanapa tirikuona kuti vari kuitaura pashure kuti aiwa vakomana vese vanoda kuparticipata vanofanira kuti vachitotanga kutorejista mapolitical parties avo nawo kuita kuti aiwa zvakaitika mugore rapfuura zvisarepitika. But tinoona kuti vakomana ava vanoita as if it was a blame kuma citizens kana kuti it was a blame kune vanhu vaikanga vari macandidates. But tinoona kuti pane nhau aiwa dzinoexposewa aiwa dzatoona kuti pane mari dzematenders dzakaswandiwa dzambozodzana wiki nochivhayo nevakomana Chigumba vaiva involved mune nhau dzacho dzatoona kuti aiwa ndo patoona kuti pakarohwa ma-rigging allegations patoona kuti aiwa nyange nemabalots acho akanga akatoshota patoona kuti vanouya vachiviga nhau dzakadaro vachita kuti nyika yeZimbabwe vavharike and try to deceive ma-citizens vachiisa ma-initiatives avari kupa awa. Aiwa chimotipai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau dzataba kuverengera tichikupai idzi. Penangome section medu musanga no subscribe kulike wajana turn on the bell icon.